Yebo asingeneni go hot topic yet yanamhlanje. Hi KVG and Saki. My story is like this. I recently graduated and I have been employed for 2 months. My problem is my boyfriend. So here's my story. We started dating when I was in my final year at varsity. My boyfriend always tells me kuti I should keep this current body and shape I have now. I am slim, but to be honest, I know I have potential yekusimba. I believe the reason why I am slim now is because of pressure yemabhuku kuchikoro plus lack of proper meals, as I'm not yet stable financially. My boyfriend met me when I was in college and he doesn't know kuti ndino simba chaizvo. To make matters worse, he is very particular about eating healthy food and exercising. Wakavura fridge yake, hautuone any junk food whatsoever. When we go for shopping for his food items, we spend hours searching for healthy foods, especially kuma fridge enyama uko. He makes sure kuti nyama ya atenga haina kana kafuta. He always insists that I should eat health foods like him and maintain this body. He emphasized that I should remain like this. As we discussed, he even pointed out that I need to be extremely healthy and cautious as we plan to have a baby in the future. I tried kumuonesa kuti ini ndine potential yekusimba, but he denied this, saying vanhu vanosimbisa it's because of laziness, havadi kushandira body yavo. My boyfriend is very serious about health and me maintaining this slim model body. He wants me to eat what he eats. At one point, ndakasvika ku apartment kwake, akandichengetera beetroot, apa ini handiifarire. Akatonditsamwira achiti handiteerere. Beetroot is good for you. He also told me kuti pastor vake vakamudza kuti hauwane mukadzi ari 100% but unowana ane 70% and you mold munhu wako zvaunoda kuti ave a perfect woman. To be honest, ini hangu ndotofarira junk foods. Ndoda pork ine mazifuta, mazi french fries, etc. Dambudziko rangu manje nderekuti when I am with my boyfriend, I follow his rules right through. Ndoita zero tolerance to junk foods, but I feel like I am not myself when I am with him. Ndinonzwa kusununguka kana ndabva paari. Ndipo pandinodhudhudza mazi fizzy drinks anonzi they are not healthy ne my boyfriend. My question is, should I keep this relationship? Ndoshingirira, although I feel kana ndinaye ndinenge ndisina kusununguka. Or should I break up with him so that he can find someone asingaite zvinhu zvekumanikidzira kumufadza? Help me, Vedari. Your hot topic here, namhlanje. Yeah. My relationships are usafa. We can know the time before my relationships. 0772162651. Listen, feel free to get in touch with us and let's hear your thoughts. Yeah. This is a man who is, I would like to believe, madly in love with this woman because he plans to marry. Yes. He also sees this young lady being the mother, you know, of her children because akutotarisira kumberi achitaura nyaya yehealth yake kuti pachazoita vana tozodai. But arikuti, listen, inini ndotoziva kuti potential yekusimba ndinosimba, but aroda kuti ndi-maintain this slim model body andinayo right now, which is, well, somewhat unrealistic from what we are picking from what she's saying. Yes. Ari kuti inini ndikatongonzi ndapedza zvechikoro zvemabhuku, financially stable, ndakukwanisa kuzvitengera zvinhu zvandiri kuda, ndogona kutoputika. Yes. That's what she's saying. And she's saying she doesn't like any of the food that this man offers her. Yeah. Star FM, hello. Hello, KG. Hi, Maswena say. Say kwenyu ko. Hi, wakwedu kuri raita, mone kwenyu. Aiwa tinane. Unozati paerenga topic, ndo ma topic oranga sona chishishua iyi topic. Because ukasafundisa zvakanaka unofunga kuti ari kutaura nyaya isina basa kana kuti ari kutanga pane personal problem. Yeah. But I tell you, ukanyatsoteerera mashoko achayo unoziva kuti pane problem zveshuwa. Because zvinoitika. Umwe munhu anonga ari kuda kufamba nezvaanoti ndizvo zvacho. Ende zvirizvo kunyatsa zvacho zvechokwadi ndizvo. Yeah. Saka iwe unonyara manje kubuda pachena kuti inini kunyange zvirizvo
basa nazvo because unowanisa kuti ruto rasina sense Yes. asi hausi kuzvifarira ndo pane nyaya. Yeah. Saka dingi pakaoma advisor ndingangopindure kuti chekutanga ngaasaonese kuti izvozvo zviri kuitika panyaya yeselection yefood jungle or whatever, ngaasaonese kuti ndo pakasimbisa relationship yavo. Ndiri kuona sekuti mistake yaakuita yakonanga sezvinonzi ndo focal point relationship yavo. Chivanga sezvinonzi ndo bridge apneno zvipari kubatira. Ngaangionese zvimwe zvinofanira kugadziriswa murelationship yavo, asi isaite sekuti ndo pazvakamira because iye akutoda kutoramba munhu kana kutarisira zvake kuti handisiyana nazvo simply because handisi kuzviaccept. Izvi maperipherals aya. Saka ngaaone kuti vanozvimaneja sei, asi asaione advisor ndingangopera ndakateerera. Handifungi kuti ndo love I think ndo iri papa. Saka iyi ngaisaite sekuti ndo yakasimbisa love yawo iyi. And patori zvimwe. So what she's saying kuti, is it okay for me kuti ndirambe hangu ndichiti ndinodya zvaanenge achida kuti ndidye patinenge tiri tese, but kana ndakwangu ndongorowo zvangu zvandinenge ndichida kunzwa inini. And also is it sustainable, because if they are planning to marry it's not sustainable because munhu ari kuinvesta aadult saka zvikuzohwanda yori adult hazvibatsiri. Chaangaite ngaamukumbire kuti amuzivise kuti zvaari kumukumbira kuti aite zvinotoda nguva process yekulena. Saka ngaamubudire pachena kuti ndikutomborowa jangi asi ndichizvipa nguva yekuti asekudzidzira kuti ndiuye kumabeetroot. Alright. Iye akupitenda izvizvi akatotichwa akanzwa ngaaradze kuti achiri lena. I like that. Hausati wagraduate pane zvauri kudzidziswa hanzi watopindewo uchiti ndichiri lena baby, because I think right now what she's doing is pretending, like when she then visits. Yes. There's a lot of deceit. She's deceiving this guy, pretending as if she enjoys the healthy stuff when they're together. She eats the healthy stuff when they're together. And also just something to that I feel maybe I can just throw at her. There's nothing wrong with someone who's encouraging you to eat healthy. Yes. You understand? There's nothing wrong with that, because even your emphasis on saying, she's explaining kuti kana ndakudya zvinhu izvi angatsoratidza kuti anozvikiya zvekudaro. Yes, and anotozvida zvekudaro. But I don't think there's nothing wrong in you also thinking about eating healthy, because maybe this guy is coming from a good place. Yes, but to her, I think this guy too controlling in the sense that you can't eat. Already he's preparing some meals for you and saying beetroot is good for you, and things like that. So it's the way that it's being done. Advice is good. But then now when you are forcing me to become what I am not, and it takes, like the caller is saying, it takes time for you to get to that point where you start eating healthy. It takes time for you to gradually become that person. A message here: if she can't handle him, she should walk away. What's the point of being with someone with whom she cannot be herself?